Maswera sei muri yeZimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana wagara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Muri yeZimbabwe nasidana nyaya inosirisa nyaya yakaitika kwa Zimunya ku Manicaland. Nyaya ya baba vakarowa mwana wavo kusvika afa. Muri yeZimbabwe nyaya inorwadza, nyaya inosirisa. Baba vari kunzi vakarowa mwana uyu mushure mekunge mwana aba bhutsu dzagogo vake akanotengesa akatenga madrugs. Muri yeZimbabwe zviri kunzi gogo pavakashaya bhutsu vakaudza baba kuti vainge vashaya bhutsu dzavo, saka munhu wese ari kunzi pamba apa akanongedzera mwana kuti ndianga aba bhutsu. Baba vari kunzi vakateera anzotengwa madrugs nemwana uyu, saka ndoko ari kunzi akawanikwa ari. Mushure mekunge abvuma kuti ainge aba bhutsu dzakatengesa, ari kunzi akarohwa. Baba vanga vane huni yavanga vana vakamurova musoro zvakanyanyisisa. Saka postmortem yemwana yakabuda ichiti mwana akafa nechikonzero chekuti anga akubleeda musoro uyezve ropa harina kunge rafamba zvakanaka. Muri yeZimbabwe nyaya inorwadza, nyaya iri kusirisa. Murume ari kunzi akambozama kubatwa namai vemwana asi akabva asanganisira futi kurova mai vemwana uyu. Muri yeZimbabwe inyaya iri kurwadza. Zviri kunzi mukomana uyu paakafa, baba apa vakaona kuti vange vauraya mwana wavo vakanozvisarenda kupolisi. Saka zviri kuzonzi baba vakakwanisa kupiwa bail. Baba vari kunzi vakapiwa bail re100,000 RTGS. Muri yeZimbabwe nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusirisa. Ndo nyaya tata kuigira muzvara nhasi muri yeZimbabwe, tichiti tuzive zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi muri yeZimbabwe.